Nyamo mukadi mukomana ashini ruzhinji rwese rwezimbabwe nevose vanotevera maconfession enyu. Nyaya yangu yakakurisa asi ndichangozama kuti ndiite diki nekuti ndikaramba ndichizvitaura zvinenge zvichidzosana memories zvichiramba zvichindirwadza zuva nezuva. Handizivi kuti chava confession here kana kuti zvichave chipa kune vanhu, but ndikutenge ndikutoda rubatsiro kubva kwamuri nemazano kuti ndodini. Ini ndiri mukadzi ane 27 years. Takakurira kunyika yeZimbabwe. Takakurira nababa vangu. Amai vedu vakatisiya tiri vadiki. Takakura tichichengetwa namudhara. Taive vatatu. Saka tikazosvika form 4 takazokwanisa kunyora nekushaikwa kwemari. Baba vedu zvanga zvatovaremerawo tisi tiri 3. Saka chakazoitika ndechekuti ndakazongodana nawo nemufesi wangu wandakadanana naye mazuva acho. Iva yayo ndichangotapinda muform 3. Ndiye akava first boyfriend yangu andikatambodana naye. Nemukomana wayo taidanana sokuti zvekuti ainyatsooneni undainyatsoona kuti nyangwe sandapinda murudo but munhu wekwayo anondida musha. Saka takadanana kudaro tikatozosvika pakutizisana, akandipa pamuviri tikatizisana nemukomana wayo, asi handina kutiza ndigara naye because vabereki vake naiye vaigara kune nhambiri, vaigara kunyika yekunze. Saka ini ndakatizira ndichibva ndaenda kuhama dzake ikoko kuZimbabwe ikoko. Vabereki vairamba kuti mwana haasati akuita sei akugona kumuitisa. Vakandiramba kusvika 6 months dzakwana, asi mukomana uyu aimira neni achindita pana kwaunoenda semunhu aiva akarimira. Saka nekuda kwekushungurudzikana kwepfungwa pamuviri pe pakabva pabva kudaro ndakafunga kuti ndidzokere kumba. Vakaramba vakangondamba vakandishingisa. Ini munhu wangu ndaimudawo, tikaramba takangoshingirira takadaro. Zvakazokwanisika bvazvaita ndobva ndazoteerawo kwavaigara vese navabereki. Ndichisvika munzvimbo vandikasvika kune vabereki vacho havana kuratidza mufaro. Vakangoti ndozvaida mwana wavo, asi mabatiro aiitwa ipapo aiva asina kumira mushe. Ndaive mwana namazuva acho ayaya. Saka ndaingoti pamwe ndo zvinoitwawo varoora, vanenge vachingoitwawo kunge vana vepo. Ndaingorohwa, vakabata chavabata, vaingopotsera. Chero vakafunga kuti muriwo uyu wawanzwa sauti, vaingotanga kudedzera zvavanoda, vachituka vachidini. Ini vabereki vangu vaive kuZimbabwe, ndavasiya kunyika yechizvarwa vabereki vangu. Saka kuti ndirambe ndichikominikita navo ndivaudze zvine zvichiitika, ndaingotywawo kuvaremedza. Ndaingofunga kuti pamwe ndokunonzi kuroorwa kwacho. Ndaingoramba ndakashingirira zvakadaro. Saka zvaitika ndezvekuti takazopedzisira takuendeswa kumapositori kwataita kungoendeswa. Zvichinzi tikasvika ipapo kumaposti taingoenda semhuri. Iko kwacho kwanga ndakaroorwa ikokoko. Tasvika ivo ndo vaitanga kutungamira, baba namai vaitanga kutungamira. Vonobvunza pasowe kuti varida kuona mukuru anoprofita. Vamuona vebva vauya nekumotikari vovhura bhuti inenge yakazara chikafu. Hamene kuti vaizotaurana kuti kudi zvavachataurirana, ndopataizotanga kuita sei kuzobatsirwa. Asi kubatsirwa kwacho kunenge kusisiri kubatsirwa kwataifunga kuti tichabatsirwa. Vanenge vakungobatsira zvimwe zvaizviya nekuti munhu mukuru wacho anenge atiratidza kuti pane chikafu inenge yatobribe inenge yatikasika. Zvakaramba zvichiitika kumasowe ese ataitaenda chero avanenge vaudzwa neshamwari oro anenge vaudzwa chero nani, ndo matangiro ataiita tichienda pasowe ipapo. Saka inini ndaive munhu wekunamata, ndainamata zvekuti ndairatidzwa. Ndakarara chero ndisina kurara ndairatidzwa. Amune vangu munhu aive neutsinye. Saka mazuva pakazotange paita rimwe month rekuti vakaramba vakaitenge mwedzi weyo vari kundifarira zvokuti ndobva vazondibvunza takagara pasi pemuti zvikanzi muroora haudiwo here kuita mari sei. Ndakati mama
hapana munhu asingade kuitawo mari. Ndodo kutotengawo imba yamakatenga nemotikari dzamunofamba nadzo zvikanzi kana ukadaro hazvina kuipa, ndichakupa mvura yandichakupa unwe usuke mudumbu. Ndinosuka mudumbu ndozokuudza kuti toita sei. Ndikati alright, hapana kuipa. Saka ine zvakambondinetsa kuti kumvura vanondipa kusuka mudumbu ndei, asi handinakwanisa kuvabvunza. Ndakabva ndangoramba ndakanyerera. Shamwari yavo ikabva yapfuura ikavadedza, ndikatoenda kumba kozadza kumafufu. Ndikati ndaumba ndakugadzira zvekuti ndiite sei, zvekuti tidye zvemanheru. Saka nguva yekuti generation iri kutanga, ndinba ndatokuspeya kwangu kare, ndichiona hangu TV yekuspeya kwangu. Saka ndakangoti ndichingotanga kubatidza TV yandatongopinda mumba, kubva ndaona light ndobva rangodzima light. Pamatanga kuita maungira mumba. Izvi zvakaitika ndisingaroti, zvakaitika ndichitoona, ndichitoziva zviri kuitika. Pakwatanga kuita maungira mumba. Saka pakaita maungira papendaisa makundaisikirima kuti maungira aya zvibve munzeve mangu, because ndindega ndaitozvinzwa kuzi ndindega ndaive mumba imomo. Ndikatanga kusikirima, ndakasikirima ka3. Saka pamamasikirima ndaiona shamwari yeamweni vangu vaiuya vakabata chimwe chihari chavanga vakabata chachine mvura yanga ine madota mukati. Ndaizoona kuti mvura ine madota yakasviba asi yakabatwa. Saka ndaisikirima ndiri mukati mangu mundainamata mukati mangu, asi ndichingosikeima zvakadaro. Saka pavakati vasvika pandiri kudai so, hari yakabva yangopwanyika kudai so. Saka payakapwanya yakasvikorobva ndirova pagumbo kutsoka uko kune zvigumwe. Kubva ndachinge ndapepwa kuti ndakarara unge chii. Light bva ndamhanya kunibatidza light, ozanga rakatodzimwa zvechokwadi. Light harinombobaka, bva ratengera ratotsva light rero. Pakusikirima kwandakaita ndakanzwirwa nevanga vari kugara kudaini. Murume wangu bva atoya achimhanya zvikati uri kusikirima chii, kuti ndimuudze zvanga ndaona ndaitya kuti haambofa akandibhiliva. Saka mwene wangu vatori mubhedhirumu avo panguvayo, bhedhi neoni yangu zvazvakungori padhuze nepadhuze. Kubva vabuda vachipopota vakati, nizvo unoshavire huri chero here, kuroya here, zvaunosikirima unosikirima igosiku huno. Ndozvida kutityisa. Vakataura zvakawanda instead yekuti vandibvunze kuti uri kusikirima chii chiri kuitika, asi vakangotanga kupopota. Ruvengo rwakabva rwatotanga kubva ipapo, rwakabva rwatonyanyisa ruvengo. Ndaiti ndakagara kana mumba, ndaingotanga kuona papantry pachibuda nyoka. Nyoka yaya pandoti nditsukute maziso ndinyatsotarisa kuti ndiyo ndiri kuona, ndaiona pasisina. Nekutya ndibva ndabuda mbamya ndichimhanya ndoenda kugara panze. Apa kunenge kwakudoka, apa vanenge vakuda kutarisira, vakuda kudzoka kusamwene wangu vaita zvekunoshandawo vachitengesa kwavaitengesa. Ndakuda kuti ndipinde mumba mena, ndakutya zvandaona zveshe. Dzimwe pfungwa dzangu dzekundudza kuti aiwa ndandirota, dzimwe pfungwa dzekunzi aiwa ichokwadi. Kana ndakusaziva chindibhiliva zvipi. Kubva ndangozongopinda pamamemba, ndaipinda ndichitya, ndichibika kusvika vanhu vese vazoungana vauya. Asi ndonyatsoona kuti chiso chamwene wangu chinenge chakachinja chiso chamwene wangu. Ruvengo rwavo rwakanyanya rwakaitaurisa, vakuramba vachindituka, vachindiendesa kumapostori, vachindijamba kumapostori ikoko kuti hanzi mubatsirei uyu, ane mweya wepari wechiroyi, mubatsirei. Ini mapostori akandibvunza kuti une zvaunorota here, ndoti handina. Saka one day takazoendeswa kumwe kumapostori. Mupostori uyuzvo vaiwirirana naye, hamunoti aive mupostori wechokwadi here kana kuti anga sei mupostori. Vaiwirirana naye mupostori uzvo, aive wechikadzi. Pandapuwa mvura yandakapuwa ndikati ndinogeza kwemazuva 3. Ukavotopedza unenge warota unoudza amweni vako. Ndikati alright. Saka ini ndakasvika mumba me, ndikatofunga kuti pamwe munamato wechokwadi handambozviisa musoro, pati kunamata handina kumira. Ndainamata zvangu ndichigeza munamato yawo. Ndakaugeza chikwadi kwe3 days. Zuva rechipiri rapera munamato yawo, ndakarota ndisina kupfeka, ndichiti ndatobuda pamba ndisina kupfeka. Ndichitoti ndatoenda kuZimbabwe. Saka pandaifanira kunokrosa rwizi,
amai vangu vanga vakamera kune rimwe divi ndichifanira kuyambuka. Saka ndainzwa mwoyo wangu zvichinzi ndiyambuke ndinovauraya, ndozvandainchida kuyambukira. But nekuda kwekuti rwizi rwanga rwakazara handina kukwanisa kuyambuka, ndichinyatsoona kuti handina kupfeka, ndozvitswinya ndiri kuhope ikoko kundinyatsonzwa kuti ndiri kurwadziwa kuti ndiri kuzvitswinya. But ndichaziva kuti zviri kufamba sei. Saka ndakazongopepuka ndisina kukwanisa kucrossa kunze kuti ndikwanise kunobata mai vangu ere ndivauraye. Saka makuseni kuma4 dzavasara dzosvika ndakutonokerwa namwene vangu kuti warotei. Ndobva ndavaudza kuti handina chandarota, nekuda kwekunyara kuti pane pandichavaudzi kuti ndarota ndisina kupfeka ndida kunouraya mai vangu. Zvandakanzwa kunyara ndobva ndatondonyipa ndakati hapana chandamborota inini. Vakandinetsa zuva rese rakapera zvichinzi kuda kutaurwa pedza warota, wakanzi nemadzimai warota chinhu undiudze kuti warota chii. Saka handina kumbobvira ndakavaudza zvandakanga ndarota. Ruvengo rwakabva rwaita wese, ndaitoita kana 3 months ndichinyimwa chekudya, pakafita nhumbu yangu ndikabata mwana wangu. But mwana uyu akanetsa kubata, mwana iye zvaitorema zvaitorwadza, ainditunga kumusoroku kuti ndife. Asi zvakaramba midzimu kwangu yakamira neni, kana Mwari chaiwo mwana inamata panguva iyoyo akandinzwira nyasha. Saka zvinhu zvandaingoona mumba zvave strange, but zvaisakwanisa kundiataka nekuti pataizoenda kumapostoli koko avaititi tiendesera vamwe mapostoli vasina kutengwa, ndopavaizotaurawo kuti mwana uyu ikauyu muchengetedze nekuti midzimu iri paari yakasimba, haitambiri zvinobva kurudzi rusiri rwake. Saka ndaisharudzwa kuti zvinorevei zvisi zvavaingotaura izvozvo. Kudzamara vazondidzinga pamba, vakati ndichave kudzinga murume wangu asipo, ndobvukozi ndagara pamba mumwe chete. Ndobva ndadzingwa, ndobva ndazoenda kwasisi vangu vandagara ikoko. Murume wangu ndokuzonditeera kuya zvatsvaga imwe imba, ndobva anditora tikatanga kugara pedu tega. Saka zvavakaziva kuti mwana ateera mukadzi wake vakugara, ndobva vazoronga rijeni yekuti vari kuenda kuZimbabwe sefamily, hamene zvavari kunogadzirisa semhuri. Saka inge patobvunza ndakati kunokuenda sefamily kweni ndatopatawo family kusiri kusara sei, zvanzaiyoiwa usefamily urikuita sei uri kusara. Murume akangoti aiwa siyana nazvo rega tiendi tounozvidogadzika zvii. Saka ndakabva ndaheka foni yemurume kuti zvautevha zvavachataura nyange ndichizviona kunoko. Saka vakaenda kuZimbabwe, vaenda kune nyanga inonzi yekupi, inonzi mbuya bvanyangu nyanga iyoyo. Saka zvavaitaura nemwana wavo paWhatsApp ndaizviona vachirishaya kuti tifanira kusangana kunyanga uye nepicha ramakoti kuti rudo rwenyu rwusimbiswe. Handizivi kuti murume akatadza kuzviona here kuti ndopada kuganwa kukatwa mereji yedu ipapo kana kuti chii, hamene kuti seasina kumbozvifungirawo kana kuzviona. Iye zvaaitwa namai vake aingotedzera, ndimamasi boy pachake aingotedzera kunyange ndichirogara namai vake ndairohwa pamberi pake aripo. Nini kuda kuingoti musha ndingoramba ndakashingirira nditi pamwe zvichapera pamwe zvichapora. Pavakazoenda sefamily ikokoko, paakazodzoka murume akatodzoka atochinja, mamiriro aiita neni zvabva zvatochinja. Akatoti ndaakuda space, ndiri kumbokumbirawo space yangu kusina zvandimire zvakanaka. Akatoti tatwaka akadzokera kumba kwamai vake akanotanga kugara ikoko. Life yangu ikachitangira ipapo, upenyu hwakabva hwatanga kundiomera, mwana akatanga kurwara. Handina kumira kunamata, ndaingonamata kubva kuday 1 ndichitangopinda musha mavo, ndaingonamatira imba yangu kuti Mwari itaiti imba yangu imire. Kubva andisiye ndikaita dzinenge 2 years ndichingonamata. Ndakazosvika pakuita fed up, ndikati saka inini racho andiri kunamata Mwari 1 kana asiri kundinzwa munamatiro wangu, saka ndikunamata Mwari upi. Ndobva ndangosiyana nazvo zvekunamata izvozvezvo, ndikabva ndangoti amheni ndichanamata kana ndakunzwa kudonamata. Ndakabva ndangozvifiya. Saka nanhasi murume anoti achidzoka zvazvekuti tongokomuniketa pamwana mukati mangu ndichiri kumuda murume wangu, nekuti ndoziva kuti zvese zvakaitika zvinokonzereswa naye. Amwene vangu ndivakakonzeresa zvese nekuda kwekuti havandide, asi murume wangu mwoyo wangu uri kunzwa kumuda.
umwe mwoyo wangu hauchada nekuti ndakarwadziwa. Hanga iri first boyfriend yangu ikava murume wangu wekutanga, nanhasi uno zvekuita kundirwadza kuita move on kuri kuita kundirwadza. Izvezvi zviita ne4 years tasiyana kuti ndipinde murelationship nemumwe munhu mukoma, zviri kundinetsa, zviri kundiremera. Handisi kuziva kuti ndoita sei. Ndokumbira kune vane maadvice ndoita sei nemurume uyu. Murume uyu ndiri kumuda asi iye haasisina kana mafeelings neni zvekuti tingati tingavake musha kana anenge achingove kuva ngoti timiremire nemwana, tingogadzirisa nhau yemwana chete, ndozvaari kungovepo chete muupenyu hwangu. Saka handizivi kuti ndoitawo sei. Ndiani kuwanga ndibatsire simba yangu idzoke. Hakuna umwe murume wandinoziva kunze kwake. Ndapererwa mukomanashi, ndinokumbira rubatsiro rweZimbabwe. Kana amweni vamunoziva unokwanisa kundibatsirawo kuti amweni vangu ava chingave chii chavakaisa pamurume wangu chikwanise kuperawo, ndigare nemurume wangu. Ndinomuda murume wangu, ndigare naye. Asi kana zvaramba mukomanashi handingambozvimanikidzi. Pamwe Mwari vachandipawo mumwe murume wekuti ndigare naye, wekuti ndimudewo zvekare. Mukomanashi ndiisire kuconfession uzondiudzawo kana maposta. Mukomanashi kana painewo varume vakanakawo kunzoko vane mwoyo wakanaka, mukomanashi ndirangarireyo ndiwanewo kuvaraidzana naye, pfungwa dzangu dzirege kuramba dzichidzokera kumashure. Ndinotenda.